Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Masika chakanaka muri yeZimbabwe eso nawo chichawana skimbo paSogondo TV. Nasi munao chedu chichibacha nyaya dzakasiyana-siyana. Signal. Uyu muimbi akazinga kundikana kubhadhara renti kwemwedzi kusvika iyo 3. Izvi zvakaita kuti azenge abudiswa mudziyo yake panze nalandlord. Uyu akazongotibacha achichema-chema kuti mukomana dai abhadhara chikwereti chemvura nemagetsi chaakasiya. Tichita futi mega. Okay. It's totally different because Ingeria Ina's ex-wife yake inituro landlord vambaigara. Saka paigara vamba panditi P ndiye akatsvaga imba achibhadhara rent achita sei. Then pavaita sei pavadhivorsa na P. Iba ramba ari pakati no it's fine ndinobhadhara. So for the past months, like a year and something since the divorce, ndiye ngachibhadhara rent ankasisiri P. Manetsera angaita kubhadhara renga angatori mahwana achindituka nekamukadzi kake kamheno kanonzi Lisa kaanako izvinoizvi atori nemwana or something. Saka I told them kuti vabude. Saka finally they managed kuti vabude musemande. But vakasiya manje bill remvura. Bazuka. Uyu muimbi azosvika pakuita zvanoimba kuti anomitisa mabhebha akawanda mushure mekunge amitisa 3 vasikana. Asi muimbi anosvika pakuomesera kwemusikana 1 uyu watoti haasi kuda ari kuda vaviri chete. Tichaita chipira dzefanidzo vamwe vaviri vakazvitakura. Mufana wechidiki Windsor uyo ashoresa kupfeka kwaaipe one day mushure mekunge azorwa smart zvekuda kuenda kumberi kwacho kupfurikidza kurwa smart. Uyu mufana azosvika pakuda kupfeka hembe dzese one day. Tichaita muzvomere mega ndokuratidzaiwo nemapfekero anoita vaimbi kune dzimwe nyika. Ndaiti ndikawana mari mupfungwa dzangu ndichavakaimba nyangwe zvangu ndisina chinhu ndisina mota cheri zvinhu ndaizvida ndaitochuwirawo one day ndaiti kana ndawana nyangwe zvangu ndisina chinhu ndisina mota asi zvinhu ndaizvida ndaitochuwirawo one day. Yatiri kurarama iyi upenyu hwakaoma vanhu vochemera nyasha vakushingirira zingirira zvichanaka kaiwe ndozviziva mumwoyo zvinorodza asi zvichanaka kaiwe usazoita zveropa unozipedza akawana mari. Tell them this something I'll be ready, yo. King Light Up, unonditarire kugara uchindishungurudza zuva nezuva. Unonditarire kugara uchindishungurudza zuva nezuva. Unondirova uchindituka zuva nezuva. Unondichemedza zuva nezuva. Kudai ndakasiwa itungamire ndorangarira pakutanga dai ndakakuramba asi nhasi uno hazvichabatsire ndorangarira pako asi ndanaiwa. Killer T. Uyu muimbi akazinga akokwa kuOverweight Party yaGinimbi. Uyu mugeto iti akazinga avhunika price yechampagne yakanyorwa zvakamupa kuti azopfuta champagne akatiza nayo. Aiwa geto rine naro. Talky Vibes. Uyu muimbi azodzoka zvekare achiimba D-song achidisa DJ Fidel uyu DJ wakatanga naye achiti ndechuri manager iwe uri damager waida kundiparadza. Izvo zvosvikopa kupindura na DJ Fidel iwo vakati kana wapera haikona fungo chapera chese. Ndichaita nchikudzise song ya Talky Vibes achidisa DJ Fidel. Mutungo haundifadzi ndichitozviti ndina manager apo ndina damager. Heroes dzamwari nokuzondizangweja uya waiva producer wakazondirijusa apo ndakange ndajusa ndichida kumurevera kumusa nekuti iyi yava pesinari mavileja ikononyarara mani. Kune ma-upcoming anonzi Trademark ari kuti akafarwa mari neChewsport Records mushure mekunge angaita mapayments ese vhanzu yawo record uye akazoka kubulawayo kuya kumbari akagara majezi anenge yo 3 pasina kukomana ari kubatika. Uyu muimbi ari kuchema-chema achiti mari yake adoti dzoke. Ndichita ndikudzwisei muimbi achitaura zvakaitika ega.
Republic of Campo kuona zvinenge zvakadaro ziso regondo. Asha ndakatambira ka ndakabva kublues after ndataura nafanda level vakasvika kuchill sport to record mangoma. Ona ndakabva kublues kupinda Harare ndichicommunicate navo paWhatsApp paFacebook. Ndasvika H-Town vanhu vafonera ndapindira mudhorobha baba ndakandokei pindira Mbare vandati Mbare ndasvika Mbare ndasvika pachill sport papaona ndakabvunza tingo vari pakomahanza vasati vasvika 6 morning ndakati patavaiwa pastudio vandakabata panhare vanga ndibva 15 minutes stream traffic chichi tikusvika 15 minutes dziri mba 3 hours koko vasvikawo levels akazosvika after 3 hours asvika after 3 hours vakataura magetsi zvakangaiwa ndokurekodha but problem hapana magetsi ndakati ko generator ridipi ndipe mari nditosere mari ndozodzoka mangwana ngaiwa tiriripo mira ndinotora generator apo chikora panapa vandasiwa babe chamwari munhu gone vandzimira foni vazoibatidza kuma 11 chamwari pesa bandikufona kusvika ma10 ndakasitaka Mbare mo shamwari lakini pane timu ribo Mbare pane timu ribo harizinese rakaipa haripo genga ribo saluti timu iro 2 days dzese shamwari yaingotandirawo neinoona saka mangwana acho tataura usiku ndipakati alright usvike mangwana kuma12 yetaiza kuti una 12 anenge abaya kuBig Falls shamwari kuma12 yeke ndakasvika paya pastudio akutobuda neNissan Caravan pakawachi ndakati ko shivra ndaiona ndikena usiya chi mota ipatop apa ndisiri kuziva kuti torohwa chekuseri shamwari simu kutobaya kuBig Falls ndakufona futi foni yadzimwa shamwari ndakafona fonera Fantana hasi kubatawo fonera Levels hasi kubata kusvika kuma 7 dzeusiku from 12 guy kuma 7 yakubatwa nana Fantana ake andosangana naye ndaisangana naLevels kana Fantana uri kuite kustudio ndakati kuda kurekodha hanzi anambozwa kuti pane booking yakadaro anambozwa kuti kune munhu isitoripo pastudio sotozokuona mamwe ndakati no shamwari even last night tofanira kunge ndatoflya back kwenobi ndizozi ndakati no mheno shamwari kuti tozvita sei ndakati no chamunoita chiita zirifanda yemari tumira yemari pachipa ikokeshi timu shamwari baratsikatsika baratidzimira foni ndakunoku ndakutaura kuti vape mumwe mari kune mumwe munhu sha timu shamwari rakutojamuka uya urekodhi chaningabva kuno Cape Town kenono kudzokera kunorekodha manje kubva kuCape Town kuenda kuchill sport kunorekodha zvimwe zvinhu sha tanzi yaurekodhi tapo ndiba ndakachata ndoba ndakaitawo chatiyo naFantana bandibloka Levels akandibloka ona apo wabva kuBig Falls unoketaka change yemari yangu yawakashandira wakacha kuBig Falls nana Enzo manje vakutora change yeya vakutenga keke manje vakutengera Levels keke nemari yangu ona amukati kuita here king mari yangu ndiri kuita bring back the money skiri rakadaro todzoka totya tovhunduka maartist tovhunduka. Most of the feature of the week over kuna Coco Master and Zico Cam. Coco the Master. Yeah, I'm so fresh and clean. Chesas ni high cut. Vapera manotsi vakutsvaga ma shortcuts. We Africa nda bless wa unaikani. Ndichasvika every house kungezesa. We Africa nda bless wachigokamo. Ndikapera ndichatsoka futi gokamo. Tuma baby tichobenda unge bekamo. Musate chinono motisarira vajoramo. Ndapinda chigokamo. Ndichatsoka futi gokamo baby. Benda kunge bekamo. Munotisarira vajoramo. Yo, tichapfura nekuMbare pachill sport. Vaudze hatirare 24/7 ndagarira gitare. Ndadambura msungo varoya vachafare. Yo, tabva tapindira pa uptown. Tachinja fashion unge wedhe pa Cape Town. Tine makuva malushan. Timu yangu ine fire unga lutan. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.